damage 1,500. Chakirai kuno agare mucho. Gara mushisha man. Chakirai kuno 50. Machinzwa mafika ziwa. Pane mari dzinonzi gogogoi. Gogogoi 150. Vanobva kwamutare. Mbonano 200. Machinda 200. Matekenyandebvu 150. Gusvi 30. Musikana kunonga kako 400. Zvivevereve zvamai 2,500. Masungiro mbudzi mbiri 12 meters jira 80 US pamusoro. Blanket 50 US pamusoro. Rusambo 4,000. Mombe dzedanga 7. Mombe vamai 1. Zvipfeko zvamai suit. Boots size 6. Zvababas. Grocery 800. Tonyora pasere. Right. Zvinhu zviri kutaurwa izvi. Pane mombera. Dziri mombe dzanga 7. Umana kuroora ibasa. 7 Mukwasha. Makateerera zviri kutaurwa naatezvare. Zvinhu zvinenge zvakanaka, zvinhu zvokuti kuroora kunoda bichana bichana. Hatiti? Chienda bichana bichana, uchidaro chienda bichana bichana. Kuroora kunodza kupera, hatiti? Asi munhu unofanira kupota uchiita bichana bichana pawakwanisa uchidi uchibvisa. Nokuti zvazvinoitira ndezvokuti mwana iye akati kufa. Ana atezvara vazhinji vaane tsika yakaita. Unoona anoti ndinoviga asi mbatya handidi. Handigoni. Zvino inenge iri ngozi yaunenge wadenhera. Tinoda kuti muumbe ukama hwakanaka pakati patezvara nomukwasha. Hatinowakwa. Mukwasha anotonzi natezvara. Musha unondo wedu wako mwana. Mukadzi wako kana akanzi puwafu. Utona tezvara yitota. Rega itumpe mumwe. Rega itumpe mumwe. Hazvidi kungogara. Vari mhuri yakadii? Ine mhuri yakadii? Vatatu. Waberekerwa kani mwana mukadzi? Waberekerwa kani mukadzi? Zvino isusu tinenge tikatarisa kuti unofanira kubvisa pfuma watezvara. Zvino tezvara vauya nhasi kudare nokuti vaona kunyarara kwazvo. Hatiti? Zvino hatichirege tinotakanurwa kudare. Tidhonzere mukwasha wangu kudare kuti ndiri kuda pfuma yangu. Ndosaka vauya nhasi, ndiri kuda pfuma yangu. Ndo pfuma yamanzwa iri kuverengwa. Tezvara waitaura pfuma yangu. Munoti kudii? Kana munayo? Pamusoreda. Ndofunga naadzimai vangu vamenatasha vavo. Vakabuda tomota space anatani gore. Vakambobuda kumba vachiti tafsiri yangu ndaenda. Vaenda Suzoti vakaenda South Africa here kana kuti vakatorwa nomurume naSuzoti vakaita zvakasiyana. Ndopa vakazodzoka nana August. December wadzoka August. Vachouya kuprasi vachongotorana vachonzi nababa namai. Umirira ikabva vana vauye. Motaura namotora vana vamwana vamangasiya. Zvanzaiva hapo pachanangana basa navo ndakasiya mwana. Vatakura vana vaenda navo kumba kwatete. Pana baba. Baba zvikoro zvakuvhurwa. Vatumira amai nini nevana.
plus iwe ndikuvatsokera kubasa saka vana kungosvika kwakaita plaza vataisa tichada kugara kuno kwaana sekuru kuno kubatwa siizvo zvitauro unogara namai venyu manje amai venyu vacho vaozonanagokozvanza amai venyu vacho vakaenda vakadzokera kubasa saka muchino munogara nani zati munogara tindavamirire Alright, regai titaure tichidaisa mudzimai wako iwe une vana vatatu naye ati ndizvo mugere mese here kana hamusimese hamusi kugara mese saka iwo uri kureya here kuti zvakusiri vese wakamuramba here mukati iye ndiyakatotiza kumba chinda kubuda kumba ndaenda ndinasipo kumana nditsvaga umariisangu yakangobuda kumba ndisipo apaenda mimba inetsana kakumberi taigara titonetsana maigara kunetsana ore zvino kunetsana kwamaiita uko hakuna kukwirirwa dare kana tezvarakwira dare rekuti ada kufuma pamwana wake kwasha ndoda pfuma yangu ndonyaya iri pana saka ndonyaya yati kuti ndine mashoko andakasirwa naambuya mai vamai pane pavakambuya kumatiza takatanga kuaa amai vamai amai vamai vati vamai natasha amai vaambuya vangu vakasema mashoko ekuti tsvakire tunovaendesa iwe unomira wakadaro because baba vemwana asiri varipo ukangoendesa mari iwe unorora kave mashoko akandisiyana ndopamwira uchaona ava havasiri vatezvara wakabereka mudzimai wavo aya ndo mashoko andakasirwa naambuya avakataura ndati iwe kuti ava havasiri vatezvara wakabereka amai wengu ndino amai ambozweyo iwo makomo ayo amai mabuda makomo amene kuti mazuva ari kubuda nomukwanza mazimaondoba zvatingazive kuti ari kubva nepake pfuma ari kuti tinayo sitereki asi tiri kutya kuroora kaii ndakanambochema futi dare rapinda iri rapinda kukwasha rapinda dare rakaunganira kwasha mwana uyu ndowenyurwa iyi zvapera ida kuka kwasha tezvara vanoda pfuma yavo inguva parii kana wauya nayo nhasi apa ndina kugadzirira zvimwe zvinhu zvakandionera handina chandinacho simira wakadaro vabereki vako vao namukoma varipo mukoma ndivatotodza ndo vachitemwa dzinova vao mukoma gao ndauye mukoma apa mukoma gauye baba uyai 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 Mukoma. wacha mkwata ayo wampunga ikareba pe Shamba yenyu. musoro wacherera nawo akoa ndau iri pano ndeyekuti tezvara akakwira dare kuti ndiri kuda pfuma yavo zvino mwana ataura kuti zviripo zvaakabvudzwa zvokuti ndingarooreka iyi zvino ofisi yanga apinda iyo ofisi hombe inorema haisiriyo ndo yatataura pa vanhu vaviri ava vanoti mwana ndowavo vese right
pfuma iri kudiwa natezvani. Zvino iye mwana wenyu ataura kuti mudzimai handina iye zvino handisi kugara naye, saka iro rimwe dare rakazvimirira iri. Zvino dare riri pano nderekuti Tezvara ari kuda pfuma yake ndoyaanyora ine zvataurwa kana mamuti zvinzwa zvine mimi mwana anorodzwa nababa. Kunyange mwana akaita makutukutu emari, baba andobvisa dhoro kuisa pamusoro ndokunoroora mwana akuenda kumuroora. Danga rinotariswa nesusu fanike isusu kana takuti takuda kuti tinototarisa danga rei mwana wenyu ndiye apara mhosva. Munoti kuti pamusoro isu pamusoro yemakurukota pamusoro yedare chokwadi mwana uyu haana kuroora, asi chakamuisa ndichoti mashoko aataura uyu kuti ambuya vakataura kudaro vakazosara vaenda kuno uyu vabva kwatiri nenyaya iyi vakati makabvisa tsvakirai kuno makaisa kunani. Tikati tsvakirai kuno inoenda kuna mkurunga vedu vogavana zvikanzi haisirizo kati chii chikonzero zvikanzi ai mwana wenyu acharoora kamira ini ndiye ndinoziva baba wake, ndiye ndakarera mwana uyu. Alright, ambuya avari kuti ambuya vakafa. hatiti muzora hati muzora mukutarira dare remunhu akafa ndoiye achataura kana takati amai ava ambuya ava vanogona kuti nhasi oramba muzukuru mangwana rozomuka dare. Zvinezvi mashoko enyu amuri kutaura mashoko emunhu akafa. Tendere kuti ndiende mberi. Endai Right. Sabva ipapo. mberi kwatiri kuda ndechekuti ndekokuti makazoratidzwa baba omo. Yes. Ndokwatiri kuti Right. makasiya mauto. Toenda mberi. Taakupurazi manje. Adzimai vangu vanga kuhetsekera. Vaenda kunasa mapepa kumashedhi kune mukuru wavo kuti azoenda kwavatuma. Vachibva ikoko vasvika kukombo ndosikuona pane mumwe anonzi Kaineyerera pakaungana vanhu. Vakati iri ndiro basa redu we. Chii chakaitika ndobva vaenda. Zvikati nhasi chii chaitika mazvanzi mune maprofita maviri umu ari kushandira vanhu asi vapigwa mvumo nevemusha maererano nemapepa avakachena. Regai ndinobvunzira mwana wangu achiona kuMozambique. Vachisvika vachipfugama zvikanzi amai dare renyu ndiri kupedzisira. Ndamunotora mwana wenyu ari kumba kuna mukadzi wake wauyu ndiye dare rabuda pabhandiri dare. Obva aenda ndiri kundati handini. Ndobva tasvika zvikanzi pindai mese baba naamai nemwana wenyu nomwana. Abva tapinda zvikanzi right. Nyaya ndakudainzirai ningi nani mudzimai wako baba naamai. Handidi kunonoka nebasa iri. Nhau iripo ndeyokuti mwana wenyu acharoora kaviri. Chiruzivi. Zvikanzi right. Tichifamba nenyaya hanzvadzi vachireva adzimai ake. Munodaidzwa nemutupo wokuti kudii. Zvikanzi kuno here kwanzi zvikanzi kwamakatoroka. Ndinodaidzwa nemutupo waikoko. Zvikanzi nababa ariko wababa ariko here. Zvikanzi hongu. Vakomana vaya ndobva vaseka vari vaviri. Zvikanzi haiwa izvozvo. Haasi baba wenyu arohwa. Baba wenyu ashaya kuti anga akutsvagire kupi nekuti vanhu kuenda kwakaita mapurasi akusaziva kuti mupenyu. Ndobva ati zei ndichanzi kuti right. Baba wenyu ari kugovernment farm. Ndokwaari kudownhill. Ndobva vati futi zei hazi right. Baba wenyu zita rake repachitupa anonzi Ningi ranga riri kachirungu pichana. Ndazobata mwe. Rano wasitari kudai. Repachitupa pake. Asiti mauri kwe. Anonzi Mavuto. Ndopa vakazoti raanozikanwa iko kana nekakadai anonzi Mavuto. Kana muchida kumutsvaga pane mapurazi mairi akagadzirwa newaya.
ndokwaanotambira uko patokugabhini panokuatandikeko right. Amai venyu vakagona kusvika kuno here vanoziva dare amai vangu vanozarika kuti vasvike kuno hazvitombiri right. Davangauya kuno ndonoziva dare right. Ndozvandakudaidzirai kuti murume wenyu acharoora kaviri right. Matauro titesere muno ndomatano right. Nhau iri kubuda panapa inyaya yekuti vanhu varoorana vari vaviri. Baba imimi makanotora mudzimai wenyu ane mumwe mwana here? Akatorasina. Zvino nhasi pari kubuda gomba ndakanomutsisa rumba kwavo saka ndakadinzwa nemuprofita ndakabvunzana nazi ndoti vadzimai asi makanditi mimba ndeyangu isiri yangu here, saka ndakutozvinzwa nokwasha kuti ndiwakati ndimimba ndakashanda ndikarera inaisiyani izwai nyaya dziri kubuda panapa. Nyaya dziri kubuda panapa dzakarema, muri kunzwa? Inyaya dzakarema. Ndikuononge akakanganisa kupezanisa atezvara yedu nemukomana ndambuya mai vambuya vangu ndo vane mashoko avakaisa kuti no pfuma kwawaisa apa pasei. So muprofita angangoya zvake but ambuya mai vachiti ndo vakarera mukadzi wedu avaitaura achiti kana makuda kuuya nechipiri munoya kutanga mauya kwandiri then makauya kwandiri ndozokurakidzai kuti kumunofana kunoisa pfuma. Saka zvisinei mambo sekutonga kwamataura isu hatisi kuramba hedu kuti vatezvara vedu vatichachi nekuti tine mhuri navo, tine mhuri hatingamboramba kana zvakaita sei. So isu tichivatezvara kuchena kwokunzwo tinenge titsvagawo zvishoma nezvishoma tokudzopaiwo pfuma. Aiwa, ipapo nokutaura zvakanaka. Vakutaura zvakanaka. Regai ndikutaurirei nhau idzi mafambiro adzinoita. Mwana uyu haasi mwana wokumusana, ndizvo? Haasi mwana wokumusana. Munhu akaenda unoroora mudzimai wake ndokubva vabereka vana, hatitizvo? Zvino nhasi gomba rumeiri ndori kuzikanwa naambuya. Ambuya vacho vakafa. Hati murukwadza nhau iri kubuda nevakwasha. Vakomana kwavanotorawo inini ndiri kutika ndiri kuti inini nhau iyi maitaurira pasiri, maitaurira pasiri kuvakwasha. Haukati wakapfugama kuda ko wapfugamei kunopa pasiri asite zvaro chawapfugamire ndakugara dai wati ndakugara pabhenji nokuti ava havasi vate zvarangu. Muromo iwowo waita iwoyo unofanira kuripwa iwo tisataitira. Wapita hofisi isiri yako. Baba muri kunzwa sei nekutaura kuri kuita vakwasha venyu? Zvatobatikana zvinengongongova piri adzisana mukazi amudedzerera ku waingondaridza kuti wana wangu ndiwa wawo wanezwa nemukwasha waingotora zvakadai. Mwana wenyu ari muno musikana ari muno tinorombo nemashoko akanaka.
dzimwe nyaya musatiomesere vanhu vanotonga nyaya musatiomesere hatiuzi ndiye mwana wedu nawe kutaurwa iwe mwana iwe wakambosanganidzana naye Simuletwe mbijana vanzwa ava ndivakaenda profita kwamuri vakauya naye kuma kuti kwandakaroorwa vakauya naye kuma profita yaubva vachida kushandira vakubhadhakana shedzi vanhangapinda mukichinda mandagara vavataura kuti ko mutupo munachishedzwa nawo ndiwenyere ndikati kunokwereka vatopa mushango zvikazotima kunenda ndachiendi zvikaza oraiti vavati zvoni umaeni vapo ndikati mayangu mariri zvakaranza oraiti vavazoti ende munobvisa zvinhu zviri mumameri zvakawadzika ndava ndamubvisa zvinhu zvangu apanozizotorwa zviri zvangu vadzimba vakushandira zvirimbo kwavo mambonzwisa zvito Kile anzi mwana murume ndiyakaita nemuprofita kumba kwakusodzinza nyaya yekuti waishemedzwa nemutupo upi kureva kuti uyuasakudhara dada riri kunopi iko kwakuna paakazonzi chienda unobvisa zvinhu zvako zvakavanzika vanzika ndofunga muprofita aida kupinda kuti ashande baba machena musoro vakasangana nenhau dzakawanda vana venyu vamunawo havana munhu akamboutaurira kuti havasivi ofisi yapindwa nemwana wenyu ihombe yamatsikira wenyu haisiri yekutaurwa pamberi tezvarawakwira kuti atafuma yake imi ndimi muri kutaura inini kuti takanzi tingaroore kaviri ko zvino kana kuri kuroora kuri kurodzwa nedare rinei hatiti tine marekodzi anoratidzawo kuti pfuma yenyu yakadyiwa nevava kana zvamuka isusu nyaya dzamakaita nemaprofita okuti handisi hatidumbodzinzwa futi nhau iri panapa ndeyekuti tezvarana pfuma yake tezvara zvavari kuda pfuma yavo imi ndimi baba unofanira kupisa pfuma natezvara saka isusu tiri kuti ndo mazwa anga akutaurwa nemwana wenyu mukomana mukuru ati ndizvo anga akutaura mazwa akanakisa ndanga ndatombomumisa inindi takuti nekirikini tinobhatara zvedu pfuma iyoyi pichana pichana ati ndizvo mwana anga atoona kudhara kuti dare raraswa nevaninginavo baba hamaifanira kutsigira dare iri sababa vaifanira kungoti ichokwadi pfuma tiri kudi tikuiziva mwana wedu uyu abereka zvino tiri kuiziva tiri kugadzira tafunga kuti isi tinopisa zvakati ndo zvinhu zvataa ndichifungira kuti zviri kuuya nenzira iyo zvino imimi manje mauya nenhau yokuti tiri kuda kunotaura kuti havasiriwo baba vacho chaivo kuti tisabvise pfuma atezvara vakatambira pfuma
rukunorerwa noruvava titeze zvidei mimi muri kutaura gomba rume muri kutaura mimi gomba ndo ramuri kutaura saka isusu tiri kuti ai ndau iyoyo inyaya yatiri kuti hatitarise kwese isusu chatiri kuda tiri kuda isusu nhau iri mudare yekuti tezvara vada pfuma yavo munoti kuti amfuresimo hangu yangu ari kutaura kuti hatina kumboendawo ko akauya nomuprofita hakuna muprofita zvitauro zvese kusvika nemuzivu chaivo kana kutaura chokwadi kuti mhepo yebomotereriswa tiri kubva kwakaberekwa chinoonesa baba kandechekuti inini ndimi here muda kuti munotsvaga baba wenu ndimi here muda kuti munotsvaga baba vemuroora tera matsimba akatsikwa kudhara paniko kudhara baba ndakunga mataura zita ramataura ramati ndiro zita rebaba wemuroora wenyu anditi muri kutarisira ani achienda kwakare kune munhu wamataura zita rakataurwa nemaprofita amuri kutarisira kuti achienda ikoko ndiko here komuchitakura pfuma muenda nayo inini kwakanzi endai munoronga nabereki kwamuri uko kana muchikwanisa kunotsvaga baba uyu mukuvati haangagona kunotsvaga tezvakavasi zvino isusu pana nhau iripo ndeyekuti tezvaravana pfuma yavo yavakwirira dare ino dare ramo kufamba nariri hatirizivi muchamata zvarakunudza mananzenga mafuta ari kurehware ane pfuma yakaenda kwamaningi munodzimani vatezvaro mafuta akaendesa pfuma here manzvenga haana namba pamusoro mashoko ari kudzokodza kutaurwa namukuunga kuti vanga vari chizvaro chinyika nezimbabwe hawaigona kudzokodza kutaura mashoko okukutsanangurira ine mhaka yekuti mashoko anorwadza echitu mashoko atoparadza mhuri yakawandisa muno zvekuti ndinogona kutombobatikana ndikatongoona mudzimai wangu ndotoparadza ndotogadzira imwe mhosva kubva pakugadzirwa mhosva nemunhu asiri kuda kuti tiyanane taikuda kuti tizoyananiswa asi ari kundaridza pamberi paya kuti yane humwe ufungwa make hwada kundaridza kuti akanyanya kungwarisa maningi. Ndiri kukumbira mukuru yangu kuti titaurirwe nedare titeerere zvatainga kuno kudare. Kana vasingakwanisi kuroora zvina ndinokuudza kuti hatikwanisi kumuroorera munhu ipa kuti vandudze zvimwe zvinhu zvinondibata-bata sezvakutora. Ndapedza. Right. Titipai pfungwa dzenyu. Ina handina pfungwa dzandinadzo. Aiwa, vakabvunzwa vakandikurudzira tezvara vari kuda pfuma kubva mumukwasha wavo. Kutaura kuti imi havasiyiwo tezvara vacho. Saka muri kuda here kubvisa pfuma kana kuti hamusuda kubvisa pfuma? Ndopari kunzi toda kunzwa pfungwa dzenyu. Ina handisiri ndiri kuti havasiri. Taura remasara ndivaita saka panguva inei dai inofanira kuibvisa panguva inei baba nezvekudai chisiyanai nezvemaprofita kana kuti midzimu yamukazi kuti ava vasinei ava ndivatezvara vari kuda pfuma yavo munovapa pfuma yavo kana pazoya mumwe munhu achitini ndini tezvara ndaifanira kupiwa pfuma momuratidza kuti enda kuno uyu ndiye akacha pfuma yavo
Unofanira kuisa pfuma. unotenda nedzidziso yamatipa isusu zvaitu zvaane upowo nokuti kana zvaakuya nematsamba ekuna mambo tinovimba kuti tichaita sekudaro zvamataura, asi kana chazonzvokawo tinongodzoka kuna mambo mambo tibatsire papi patakambotaura pai. Saka isusu tiri kugamuchira zvara sekutaura kwamaita, tinodaro kuti pachayatiwo kana pachena taendesawo foji tinouya tochana tonodzoka tonosweta sei tombouya tokanda kuno. Tinotenda baba. Kunoza mazuva akadai anodzidzamisa naariwo mazuva atinenge tichitarisire anofanira kunge ariwo anofanira kutaurwa nomunhu mukuru. Chiendai munogara pasi pavo, endai munogara pasi. Beba redu rinenge rainokuti remewa nyaya iripo ndeyekuti mudare muno matopinda mhepo yakaita hatisati tazoona tinoda kuedza kuona kuti chokwadi Mukwasha angataurei mashoko akadai. Wakwasha, ndiri kuti kwamuri munofanira kubata mbudzi Hungu mama. manzo batai mbudzi yekubaba matsatsa mazvizi tiri kuda mbudzi iyo uibate musi watiri kuya next week padare next week iri kuya musi wa 151 mbudzi iyo munenge makaibata nemashoko amataura mapinda hofisi isirei hatitizvo zvisi izvo zvomunofanira kutaura hazvitaurwe nemi kana kuchana hatigoda kuzvidzwa isusu taakuchitaura nenyaya yepfuma iyi. Pfuma iyi iri mumarekodzi edu inofanira kuripwa tatopedza nyaya Nawe yapera. Plus mimi manje. imimi muri kutarisira kuti pfuma iyi iri kuya rini? June. Muri kutarisira kuti muna June machimukunza zvakadii? Sango achataziva kuti notipasei, asi chaona patinga pato ipapo tinofanira kuti tuwe takabata. Apa pane chiyati? Right. Isusu tiri kutarisira kuti tiri kuda isusu kuti at least unofanira kubvisa kuuya makabata mombe mbiri to start with. Kuti ndizvo uya makabata mombe mbiri nezvama izvi. Zvama izvi rudziye Totangira pamasungiro. Masungiro mbudzi mbiri, 12 meters chira ne80 years pamusoro. zvokusungira izvi unzai zvemasungiro nemombe mbiri ndozvototanga tinazvo izvo zviuye taurira baba moyo murefu zvinowanika mukati mokurarama. Irai nditaure baba, ndanzwa munoizwira mataura rokuti ndinogona kuita society ndandichiteerera baba. Zvinowanika muupenyu baba, zvinowanika muupenyu. Regererai vakuwasha venyu vanogona kuve vakanga vaudzwa nepasiripo panove panhu pakubatai. Tese tinotibata baba, kunyange ndotanga kufunga kuti kunyange dai ndiri ambuya ambuya inzwai nyaya ndinayo. Ambuya amai vamai avo vanga vagere here mumusha umo manzvenga varimo kana kuti ndoma wakatofa wari ambuya wangu musha mandakaroora mukadzi wangu ndoma wakafa vari imomo
Muntu ananatsana wakasara uri pamusheba. Wakasara vari wangu wakasara vari pamusheba. pamusheba. Vanhu vedo ana sekuru vemwana. Mango nyama taura ndaitenda. Ini nangu handifunge kuuraya, handifunge kuuraya munhu. Ndinotoitawo dzimwe nyaya dzeumwana usvika wakanaka kuti uraya vanhu vanoita sisi ndinosanganira zvakawanda munyika yedu yeZimbabwe yetiri. Asi ndangoedza kuti vamwe vangu vazvinoti pakutaura zvimwe zvinhu ngavachinje. Mukwashata kuritisa mbudzi nemuromo wataura atadza. Saka mbudzi inouya pano kufa 1 February. Tawira 1 February mbudzi ngaiuyepa. Ivi uya mutore mbudzi ipa. Kana musina mbudzi munounza mari inoita $35. Mazvinzi? Woya nemari uyawane $35 ekuromo wamatadza. June kuda pfuma yatataura. Zvinenge zvine summa rekodzi. Izvi zvemadna izvi ndizvenyu. Hatiti DNA yautama. Nevanhu vakuru vakadai. Tapedza nyaya. Ende saina mapepa.